Ngatomberere Jesu. Biri kuna Jesu, biri kuna Jesu, biri kuna Jesu. Yes. Ndine scriptures andoda kuti tifambe nawo. Kazhinji kana nika mention a scripture, it's wise kuti unogona kungoinyora pasi, and when you get home woverenga. Dzimwe nguva dzinogona Satani wacho anozvigona kuti unogona kutsvaga vhesi kweawa imwe chete uchingo ndeya naro Bhaibheri uchiti dai ndapawana ndizviverengere ndega. Parichingoti kana paita mumwe ari kuriverenga wongoteerera iwe wonyora pasi. But kana taakumba tigonyasoverenga tiine nguva. First chapter andoda kuti tiverenge is coming from the book of 1 Corinthians chapter 3. I will tell you kuti wainda tasenda jamba mama events pakata verse 11. Maybe verse 11. To 15. First Corinthians chapter 3, verse 11. For no one can lay any foundation other than the one already laid, which is Jesus Christ. The foundation there is who? Jesus. Okay. If any man builds on this foundation using gold, silver, costly stones. Using what? Moving stage. Let's move in stages. Using what? Number one? Gold. Uh-huh. Silver. Uh-huh. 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 Okay. All right. And then verse 13. Verse 13. His work will be shown for what it is, because the day will bring it to light. It will be revealed with fire, and the fire will test the quality of each man's work. If what he has built survives, he will receive his reward. If it is burned up, he will suffer loss. He himself will be saved, but only as one escaping through the flames. Thank you. Let's go to Daniel chapter 12. Verses 1, 2, and 3. Daniel chapter 12, verse 1. At that time, Michael, the great prince who protects your people, will arise. There will be a time of distress, such as has not happened from the beginning of nations until then. But at that time, your people, everyone whose name is found written in the book, will be delivered. Will be delivered. Will be delivered. Every person whose name shall be found in the book of life shall be delivered. And verse 2. Multitudes who sleep in the dust of the earth will awake, some to everlasting life, others to shame and everlasting contempt. Those who are wise will shine like the brightness of the heavens, and those who lead many to righteousness like the stars forever and ever. Okay. Right. Ndikuda kuti nditange nekunoibata kubhuku ya Daniel. Daniel uri kupiwa a vision concerning his people, the nation of Israel.
and concerning the prophetic seasons that are going to come. Daniel unobata zvinhu zvakaitika even in world history. Kunyange usiri muverengi weBhaibheri but uri muongorori wezvakaitika munyika zhinji. Most of the great men vakamuka, Daniel wakaprofita nezvavo vasati vamuka. Then at this point ari kutsanangura pamusoro penguva yatangwa ichinzi pachave nenguva inorwadza, inorema, isina kubvira yakambovepo kubva marudzi achitangwa panyika. Nguva yokurwadza, nguva yokurema, nguva yokutambudzika, nguva ye great persecution and tribulation ichavepo. Daniel ndokubva anyora achiti isina kumbovepo kubva nyika yakatanga. Kureva kuti munhoroondo yose yekutambura kwakaita rudzi rwaMwari, nation yaIsrael, even nguva dzana Hitler, izvi zviri papa zvinonzi hazvina kwazvakamboitikira. Nguva iyi inonzi asi zvichigere kuitika ichakwana nguva inoti avo vana mazita akanyorwa mubhuku yeupenyu vachadhilivhwa. Ndokubva panzi vakafa vachamutswa, vamwe vachimukira kunyadziswa, vamwe vachimukira upenyu husingaperi, asi vese vachimuka. Kureva kuti kana tichishumira resurrection haizi yavanonamata chete. Resurrection ndeye wese akatomboappear in this physical realm. There is going to be a moment yekuti wese akafa either wainamata kana anga asinganamati achamutsirwa izvozvo zvaakaita ari mupenyu, either kunamata kwaakaita kana kusanamata, kuti achidzidziswa kuti wakagona here kana kuti wakatadza pakunamata kana pakusanamata. Asi pane pandinoda panonzi vachamukira mufaro mukuru, vakachenjera vachapenya semuchadenga, nevavo vakakokera vanhu vazhinji kusalvation, vakaparticipata pamacrusades, vakaita kuti mweya yakarasika iuye kuna Mwari, vachapenya senyeredzi. Yes. Yeah. Vakachenjera vanonzi they shall be as bright as the firmament. Vakachenjera vachapenya semuchadenga. Nevakahwina moyo kana mweya yavakarasika, akakoka hama kuchechi ikaguma yatendeuka, achapenya senyeredzi. Akanamatira bamukuru vakaguma vanamata, achapenya senyeredzi. Akakokera vazukuru kuimba yaanonamatira vakaguma vakunamatawo, naiye uchapenya senyeredzi. Kureva kuti wese akatendeuka, akamutendeutsa, ane nyaya pamberi paMwari. Zvinokunzwika? So nyaya yekutendeutsa vasinganamati ngatiregedze kutombotamba nayo. Atambe nedzimwe dzese, but yokuti muhedhena atendeuki, ngatizive kuti ichadetermine brightness yedu paupenyu husingaperi kuti tinenge tichipenya sei. Saka ministry yakaemphasize more on crusades. Inenge ine vanopenyawo kupfuura ministry ine vakanyanya kuemphasize on my projects nezvakadaro zvichiko. Hakuna rimwe basa rinoti Mwari akatarisa anofara sekuhwina akarasika. Hakuna.
saka ukanzwa kuti kuna evangelist anoshumira Jesu ane crusade yake pakati, even asiri wechechi yako, it's also good kuisa dollar rako ipapa ndava vanotendeuka ipapo vari kuenda maaccount yako. I will talk about that. I will talk about that. So book yevakorindi iri kuti hakuna imwe foundation ingalewe futi kana nana Makandiwa kana nanani vamwe vachamuka nevakamuka kare. Hakuna imwe foundation ichadiwa futi yechinamato inganzi takuda kuvaka foundation tinyasotanga kunonzi kunamata. Foundation iripo yabva yadomwa nezita kuti inonzi Kristu, yakatoiswa kare kureva kuti zvese zvamuchada kuzoita kana mukachinja nziyo ngadzichinjirwe pamusoro paKristu. Ndizvo? Okay. Ndokubva panze anouya kuzovaka ngaachingwarira kuti unoshandisa material ipi pakuvaka. Material iri kutsanangurwa pana haizi yefoundation. Yefoundation hanzi haichinji, wawana iripo kare. But kana mouya kuzovaka pana Kristu ndo panzi ngwarai kuti munovaka nei. Ndokubva papiwa mudungwe wezvinoshandiswa nevanhu kana vachivaka pamusoro paKristu, kuti igoridhe here, isilva here, madiamonds here, maprecious stones here, idhaka here, munovaka nematanda here, pamusoro pefoundation yeconcrete kana kuti muri kuvaka nemashanga. Vhesi iyi haina kuti regedzai kuvaka zvanzi vakai mupedze, but kune zuva ranzi there is going to be a day rinonzi basa romumwe nemumwe richaedzwa nomoto. Iwe bedzi ukada kungoimagina kuti kana pakunzi pakuuyiwa nemoto mumwe avaka nemashanga, unomva watoona kuti pane hondo imwe isingazi kune nyaya isingaparidzike ipapapo. Mumwe akavaka nemashanga potanga kutaurwa nyaya dzemoto, unonzwa sei imba yako ndeye mashanga, zvonzi kune moto uri kuuya. Kureva kuti pamusoro paJesu Kristu nekusimba kwese kwaKristu munhu anogona kuuya kuzogadzika mashanga ake pamusoro ipa chiri chinamato. Munhu agoita chinamato chakalenga-lenga chakaneturuka zvacho, iye akagara pafoundation isina kana crack. Mugoshaya kuti matendeukire omunhu uyu chii anongotatarika shanga. Asi ndoda kuti mubatisise kuti kusimba kwechiKristu chemunhu hakuchadeterminwa nefoundation ndava. Mukristu wese ane one foundation, but chakavakiswa pafoundation chinopa mumwe kuswera nemumwe achifenda makuseni, but tese tiri pana Kristu. Zviri kubatika musha? Right. Inyaya iyi ndo judgment ndichakutsanangurirai pamberi apo. Majudgments achavepo, pane majudgments maviri. Kune judgment inonzi white throne judgment yamunonzwa kuti Kristu uchatonga. Nonebata kubhuku yana Zakaria chapter 14 nuko Messiah achidzika achitsika pagomo reMorifi richitsemuka nepakati, rimwe rutivi richienda kuMediterranean, rimwe richienda ku Dead Sea, o establish a kingdom yake for 1,000 years inonzi millennial reign ya Kristu for 1,000 years. Now
ndoda kuti munzwisise kuti kana tichitsanangura pamusoro inonzi second coming, atisi kutsanangura rapture. Second coming ichaitika after rapture. Right? Kristu paari kudzoka, handiti munoziva kuti pane day raanonzi wakaonekwa achisumuka, vadzidzi vake vakamutarisa, kubhuku yamabasa aapostoli chapter 1. Achisumuka vakamutarisa, vakaramba vakatarisa kusvika vatumwa vanoti uyu wamaona achienda muchamuona achidzoka semaendera mamona achiita. On that very same spot yaakasumuka ari, ndo yaari kudzoka nayo pa second coming achisikotsika pagomo reMorifi. Kwete pamweya panenge pari panyama chaipo chaipo. But Jesu paanodzoka achitsika panyika ino kuuya kuzotonga for 1,000 years. Izvozvo hazvitangire kubvutwa kwevatsvene. Vatsvene vanofanirwa kutanga vabvutwa voendwa navo. Tombonoita zvimakore zvinenge zvichiverengwa pano, kwete ikoko. Toita 7 years zvedu tisipo pana. Kuine nyaya dzinenge dzichiitika, ndonguva inonzi vakakokerwa vazhinji kuti vauye kumuchato wegwayana. Imi munozviziva kuti Jesu paakauya, wakauya pakaitika inonzi engagement. Yekungoti takapiwa chisimbiso bedzi nekungovimbiswa kunzi tiri kuuya kuzotorwa, ndizvozvo. But rapture ichatibvisa pana yotiendesa kune imwe nzvimbo. Kunzvimbo ikoko kunenge kuine zviri kuitika. Apa ndiri kumbongoti kamwe chete ndozonyatsa kupai detail. Kunenge kuine zviri kuitika kwaendwa nechechi. Ende kwasara vasinganamati kunenge kuine zviri kuitikawo for 7 years. Asi kubhuku yaDhanieri kupane panzi kutambudzika kukuru kusati kwaitika. Vane mazita ari mubhuku yeupenyu, they shall be delivered. Zvirikubatika muzvi? All right. Kana taenda ndavati chaenda ndizvo. Kana tatorwa tabviswa pano, pane inonzi naPauro isu vapenyu hatingatangire vakafa. Tangira kuita sei? Asi ndoda kuti muzwisise ndava anotsanangura pamusoro pekuti muviri unoora unofanira kupfeka kusaora. Tichashandurwa kamwe kamwe tichifanana naye, tichimuchingura mumakore. Ndinonzwika? Asi ndoda kuti munzwisise ndichiri kumbokupaiwo mapictures eku Old Testament takamboatsanangura, asi kungoitira vamwe vanokanganwa, vamwe vanenge vasipo. Munhu wakatumwa nababa kuenda kuno tsvaga mukadzi unonzi Rebecca, wanga ari a faithful servant wainzi Eliezer. Baba vachiona kuti mwana wangu mukomana wakuda kuroora, vakadeedza muranda ndokubva vamuti ndienderewo kunyika yeKenani unotorera mwana wangu mukadzi kubva kurudzi rwakasarudzwa. Ndokubva Eliezer wanzi bata nechepanapa, ndokubva abata gumbo ratenzi. Zvikanzi pika kuti mukadzi wauri kunotora hausi kunotora marudzi mamwe. Ndokubva Eliezer wapika, ndokubva waenda. Zvaakanoita maakuzviziva kuti wakanoti anenge andipa mvura akachereredza mvura futi mangamera akanwa, ndiye mukadzi wanichadzokera naye. Asi Isaac haana kusiya audzwa, waingoshayawo kuti komuranda wakaendepi. Isaac haana kuziva kuti kwakaenda muranda kwakaendwa kunotorwa mukadzi.
zvekuti ukamunzwa iye Isaac achiti handizivi nguva kana musi, haasi kureva nhema. Ndava yakarongwa pakati paBaba naMweya Mutsvene kuti mukadzi aende kunotorwa panyika. Zvinonzwika mushe? Mukadzi achitorwa naEliezer, and Eliezer anogona kunge ari a picture yaMweya Mutsvene nokuda kwenyaya dzemvura dzaakanoshandisa kwaakaenda. Ndokubva kwanotorwa mukadzi, ndokubva auyiwa naye Isaac wacho Jesu asingazive kuti Mweya Mutsvene wakundigirei. Ndopanonzi Isaac paakabuda mumusha achienda kunomeditata, ndokwaakanoona mangamera ari kuuya akatakura munhu. Mukadzi haana kukaruka apinda mumusha, Isaac ari mumusha, but Isaac waifanira kubuda odzika mumakore voonana nemukadzi, mukadzi oshandurwa ofanana naIsaac. Amangandikutsanangura zvikubatika ipapo. Hazvina kuitikira payadi. Isaac wanga abudawo mumba mbichana. Meno zvaaenda kunoita nechekumakore uko muranda ari kusumuka nechechi. Zvinonzwika zvakanaka? Chinzwisisa, Jesu paanopiwa mukadzi wake achienda naye kumuchato, ndo panozonoitika second coming after the wedding. Second coming hatiione isusu, tinenge tichitoonekwa, tisu tinonouya nayo. Gari. Zvinobatika nemushezvi. Chinosaka Jesu vasatange nokuuya pa second coming, chikonzero ndechekuti chero vakada kuzviita hazvishande. Jesu haagone kuuya kunzi wauya pa rapture. Rapture haizi second coming, ndava Jesu haatsike pano panyika. Ende pa second coming hainzi second, rapture hainzi second coming, because pa rapture haaonekwe nemunhu wese. Vazhinji vachaona ma results. Second coming ndo inonzi semheni meso ose, but rapture unoonekwa bedzi nevachashanduka, vachasumudzwa vachibva pano. Tirunzika zvakanaka? So rapture haisi second coming, ndava haatsike pano, hapana inonzi coming yacho. Tinomuchingura. Saka paanozodzoka after rapture ndo inonzi second coming, nekuti tsoka yake inofanira kuti igone kutsika pagomo reMorivi. Saka Jesu vakatanga nokuda kuuya nesecond coming, isu tisipo. Hazviite ndava Jesu havana tsoka, ndiye musoro, kereke ndiwo mutumbi. Saka Jesu havagone kuapia uri musoro chete, hakuna anomira. But kunofanira kutanga kwasumuka body yaKristu yonojoina nomusoro, vodzoka for the second coming. Zviri kubatika here zvakanaka? Haana chokutsika nacho pagomo kana tisipo. Kureva kuti paanodzoka second coming vanenge vakamutungamirira tisu. Hereroya. Orona, nyaya ikai ndinoida. But unoziva pane panonoti batei moyo, panoti kana tiriko panguva dzedu dzekuti tapa muchato, nengirozi dzinenge dzakamaka zuva iroro. Hakuna zuva rakamirirwa navatumwa sezuva iroro. Ndava dzimwe dzacho hadzisati dzambouya panyika kuzoona kuti chechi yakaita sei. Unoziva mukomana akaramba musikana
akazonzi mukomana uyo wakuchata, kazhinji musikana wacho nyakurambwa anoda kuuya pamuchato iwoyo, but anoti nonokei mbichana kuti asaonekwe. But chaari kunyanya kuda kuona ndechekuti akazodiwa ini ndarambwa akanyanyo anonyaushamisira pakuita sei. Ndinonzwika? Ndosaka ndoda munzwisise kuti chechi ya Jesu inotove a mystery even kungirosi. Ndava idzo hadzina kufirwa. Ndinonzwika? Vatumwa vari kudenga varoda kuziva kuti chakanyanya awanaka kana kukanzi kuda mukadzi kunofa iri uye haana kunosiya mombe, ndiye akaenda kunosiya ropa rake. Ndava ada mukadzi nanhasi dzoda kuona kuti chatakarambirwa isu chii, kuchidiwa munhu. Dhei iroro haikona kutaura zvana Gabriel avanopota vachiuya panyika, kuna dzisati dzatsika panyika ngirozi dzina kana manga kana chii, dzinoita nyika yekunzwa, kunzi kune nyika kune vanhu, dzina kana picture yenyika. Zuva rinonzi mukadzi wake wakuuyiwa naye. Ndo paticha gamuchiri denga rose rinenge rakamirira. Jesu ndo zuva raanenge achifara. Ha, baba ndo zvamama makandirongera izvi. But zuva rekutorwa kwechechi panyika nzwisisai kuti hatigone kutora pen nepepa tigokunyorerai kuti makaidheti iri ndo pazvichaitika. But kusagona kurinongedzera zvireve kuti hariko. Remember kuti vadzidzi vakabvunza Jesu wakuenda pamabasa apostoli chapter 1 ipapo kuti muchadzosera riini ushe kwaIsraeri. Zvikanzi naJesu hazvinei nemizvo, chenyu imimi ipower, ndamunoparidza vhangeri, izvo hazvinei nemi, ndezvababa. But verengai Luke chapter 17 verse 34. Luke chapter 17 verse 34. I tell you, on that night 2 people will be in one bed. On that what? Night. How many people? 2 people. One will be taken and the other left. 2 women will be grinding grain together. One will be taken and the other left. Where, Lord? They asked. He replied, where there is a dead body, there the vultures will gather. Inotipa kuti tisapote muromo wa Jesu garai pasi. Unoziva here kuti Jesu nokuziva zvese nenhamba yevhudzi riri musoro medu inozivikanwa. But agove nepaanovhura muromo wake achiti zuva kana musi hauzivikanwi. Ipapo kuti titi alright, kwake kusada kutiudza here, uye achiti kana tikaziva tingaite sei. Ndava ndaifunga kuti dai akatiudza dheti ka zvaibatsirawo kuti raisvika vanhu vazhinjiwo vachinamata. But sei asina kuda kudisclose day, kusareva kwake zuva pakuti harizikanwe hazvirevi kuti iye haarizive zvachose.
asi ukabata scripture yo zvakanaka inokuudza kuti why Jesu akati arizikanwa ndava pane pari kunzi neusiku ihoyo vaviri vachange vakavata, mumwe uchatorwa mumwe uchasara. Yobva yapfuurira pamberi ichiti vaviri vari mumunda, mumwe uchatorwa mumwe uchasara. Yobva yanoti madzimai maviri ari kukuya, mumwe uchatorwa mumwe achasara. The same chapter ine mumwe ari kunakurwa ari mumachira nemumwe ari kutorwa ari pakati pendima yekusakura. Hakuna ari kurima usiku. Apa Jesu ndo paari kuzama kutsanangura bedzi kuti nechikonzero chekufamba kwezuva renyu ndava kune dzimwe nyika iko zvino dzakutoyedzerwa. Isu taakunovata, ivo vakudi vakumuka. Saka panotorwa vanhu, vamwe vanenge vakavata, vamwe vanenge vari kumabasa kumaindustry. Saka ndikakuudzai kuti muchatorwa nemusi wechina, ndareva nhema futi ndava vamwe vachatorwa nerimwe zuva rasina kusiya ndakuudzai. Hamanga ndikutsanangura zvikubatsika. Parakubatsika mushe. Pari kunzi vaviri vanenge vakavata, hadzizi hope dzemasikati hadziti mhuri yese. Kwakatodoka kunyika yevamwe, vamwe vari mubishi kushanda. Apa ndikumbotsanangura matorerwa achaitwa chechi yacho. Unoziva here kuti masumukira atichaita tichibva pano hakuna anotakura kana sendi. Munotorwa makavarairwa sezvekuti ai munoita sematorwa muchigeza. Zvinobatika here? Ndava ipapo munenge mavakuda kudzidziswa kuti hakuzi kuchena kwamakaita, kuna unonzi mucheno. Prophet Makandiwa will be right back after these words. Kune vane nhamo inopfuura yako, but iwe unotaurisa chete. Unotaurisa. Goita mamwe madzimai anotsanangura varume vavo zvekuti iwe unosara uchitanga usina wako nezvisingaitiki. Unodyarirwa ruvengo mumba mako ukuti nhai mainhinge muri kundiudza kuti shuwa kubikirwa. Akati shuwa. Chenjera, chenjera. Uri kundiudza kuti wakakutengerwa nemurume kunzi akutengerwa chai. Iwe wogonzwa kunge wako asina chaari kuita. Kune vanamai vanozvigona, unodadirirwa nerimwe zimotokari rinotyisa, pfacha nayo. Mai mati kudii shamwari zvikanzi iyi ndeye kupiwa nadhedhi chete. Ugoti inga zvenyu makadii? Haakudze kuti ndeye sori. Kune nyaya dziriko. Audzwe izvozvo, unongooneswa mota chete. Iwe wogochema kuti dai Mwari dai makandipawo varume vakadaya. Nyamba vasati vadai vane zvavanotanga vadai kuti vagozodai. Dzidza kutenda Mwari nepauri ipapa usati wakurumbidza kushora shora. Chapa inoitika yezvi zvimwe zvezvinhu zvinoitika,
nyangarika panyika ino enda akazika kutanga yakambotestwa pane vamwe vakomana vanonzana Enoki vakafamba naMwari, vhesi inongopera ichingoti vakasazoonekwa. Zvapira akafamba naMwari akasazoonekwa nekuti Mwari wakamutora. Zvenyu zvekurova makuva chichikwetera Enoki hazviiti. Enoki wakafamba naMwari akaswera naMwari kusvika pakuti Enoki wakaguma wakunyanya kuzivisisa tukunhu twaMwari. Mwari vaimutora kuseni andonotamba votandara zvavo manheru ndakudzokera. Enoki wodzoka, vanhu vambenga vamushaya nadi kusvika one day Enoki Mwari vakazoona kuti uyu munhu wekwa dzimwe nyaya hatichada kuti dzisvike kuvanhu, but wanyanya kuonesesa. Pakuda kuti ndakuda kudzokera zvikanzi ayo kakupi hai wachitisiya zvikanzi hai shamwari ngatitambi pana nanhasi kuna mabhonzo aka hakuna chinhu. Bhodhi ino inozvigona kunyangarika pano panyika igobuda nemumapepa, vanhu vagotsvaga nemumabhiriji nemumvura, igonzi yashayikwa. Zviri kubatika mushe. So rapture painoitika, Jesu paanodzika makore achingoapia, miviri yedu ichimuona, kumutarisa, power rinobva ipapapo rinopa muviri uno kuita zvimwe zvausinganzwisise. Unoita se hembe dzedu idzi dzinoita sekunge sedumbu rasvinwa. Unongonyururwa kubva mumbatya, hazvina muswere izvi, hazvina kamera inotora. Panosara pachingoonekwa kuti ndo paanga akarara. Mukabvisa machira unongoona mapijama. Ndirikunzwika zvandakaita panapa izvi kana ikanzi yoitika ndakamira pano, tai inofanira kusara yakasungwa, sokisi rinofanira kusara riri mubhutsu, kutorwe munhu chete. Ende pazvinoitika hazviitwe zvemakuhwa kungonzi ameno, ichaita nyaya ichanetsa nyika, ichavhunduka, nyika ichavhunduka. Ndava hachisi chiitiko chinongozonzi rapture yakamboitika tisina zvinobatika zvinoonekwa, kwete. Kubvutwa kwevatsvene, vaedhena vaone Kristu asi vachaona zvichaitika pakubviswa kwedu. Ende kubviswa kwedu ndoiri kunzi deliverance. Ndava Satani waakuda kutenderwa kumboita usatani hwake, paanoperera kuti Mwari vambonyatsoona kuti kana Satani achinzi ndiSatani unoita kusvika papi, ane nguva yake yaachapiwa. But unonzi usati watanga misikanzwa yako, ndine vangu vandofanira kuti ndibvise. Zvikubatika mushe. Right. Kana kusumudzwa, imboimagina kuti mapilots maviri amuinawo maKristu, then they disappear. Ndege iri kuenda, hazvina mhosva iri paauto cruise, inofanira kuzongomara, nditi ndizvo? Zvikaitika usiku takarara, vamwe munombuka muchiona mwasipo, mbatya dzake dziripo, kufona unonzwa ichirira foni iri mumba, kuti nyaya indoenda naye kumapurisa, kiu chete yanosvikaona iri pacharge officer yevari kumhan'arawo. Hakuna dhoketi rinovhurirwa nyaya yakadai.
muchaiona pa news azvina kana Al Jazeera kana CNN kana BBC kana chi. There's going to be breaking news. Certain people are missing. They are missing. They are missing. Washaya mume wako. Ndo pachaitika kamwe kakuda kurangarira manje kuti hey asisi zvinhu zviye. Regai mbonobvunza mufundisi futi kuti ende mumwe uchamuwana aripo. Yeah? Huh? Avazi vese vari paneko zvinezvi vari kuenda. Muri kunzwisisa? Ndiri kushaya nhengo wangu. Ndiri kushaya kana ari mwana anga ari mubereko. Nongosara angojirara wakasunga. Paadonhera haupawane. Unotsvaga uchatsvaga kusvika nyaya inozivikanwa kuti vanhu vai havasi kuwanikwa. Vanhu vai havasi kuwanikwa. Kwete vamunoziva chete rapture yakanzi yaitika nhasi. Mukachienda paWarren Hills apa monofukunura makuva evanhu vamaiziva kuti vainamata kana mabhonzo avo amawane. So pane evidence yevapenyu vashayikwa nemakuva amunowana akashama. Iyo yemakuva kuzi kutanga futi Jesu achimuka kuvakafa wakaonekwa achifamba muguta muJerusarema aine vamwe vakafa muOld Testament kutomboonekwa kunzi iwe Abraham aonekwa nana Isaac vana Solomon vakatombofamba muJerusarema pamazuva aJesu wamuka kuvakafa. So rapture painoitika inosimudza isusu nekupidigura makuva. Hazvina mhosva rakaiswa simende kana chii zvishande izvi. Ndo panonzi kunyangwe negungwa richabuditsa vakafa vari mariri kureva kuti nevakadyiwa nemashaki. Hazvina mhosva vamwe vakakandwa mumatengi eacid. Moti hanzi munhu anodisapia muacid adisapia kwamuri. Hakuna munhu unotsakatika. Inguva yekuti marangwanda achadzokedzana kuenda panzvimbo kwayakaenda nyama iyoyo. Jehovha anokuziva. Resurrection is going to be a great event. Kwakwanu tosumuka. Razana rapture yakuti dai inzi muswere wese kana 2 hours. Noita munamato chop chop. Nekurorura. Kana kusawabatirira gumbo rakuenda iyoyo kuti hakuna iyoyo. Sakubwaira kweziso pasina munhu. Ndinofara nemufananidzo wakapiwa na vaevangelist Jewish vachiti
Hakuna munhu unogona kuenda mistake ngonzi waenda. Ndokupa mufananidzo wezvipikiri nemastike ematches kana kuti matoothpick. Ngatorei tsono tosanganisa tsono nematoothpick, zvese zvinobaya handiti, toisa wotora magnet woisa pamusoro padhuze bedzi kudai so. Chaunoona chichidauka chichisumuka chete zvipikiri netsono. Hakuna toothpick nemusikanzwa yoyo kuya kuzodi. Zvikubatika zvakanaka. Hakuna unosumuka kana kuzununguka parapture maari musina chine ukama nechiri mumagneti. Hakuna. Chinosumudza vanhu musi werapture haazi mabasa akanaka ataita panyika chete, izita raJesu ratakagamuchira. Unoziva here kuti Bhaibheri parinoti hakupinde chakaipa, harisi kureva kuti vanopindako vanenge vawanikwa vari vatsvene. Ndipatsanangure nekuti vazhinji vane doctrine dzokuti kana uine chivi chete kanganwa. Asi unozviziva here kuti pese pachawira Jesu, even akauya uri muchechi, even akauya uchinamata, achangokuwana uine zvivi zvausina kukonfesa. Saka ndiani ari kuenda? Ndikunzwika? Kana kuchinzi hakupinde chakaipa, hazvireva kuti vakunopinda vacho vanga vasina chakaipa, but pane a process yekunatswa kwavo vasati vapinda. Tikakuti reurura ipapa unotsanangura zvaunoziva chete, nyamba kune hobho yezvawatiitira kubva kuseni. Denga rinopindwa neutsvene hwaKristu nekunaka kwake. Iwe paunofunga kuti ndazama kururama kwese, Bible inoti your own righteousness is just like filthy rags before God. Itsvina. Ewa unoti ndanhasi ndagona utsvene, itsvina pamberi pemuridzi wedenga. Unoti vari kuenda kupikwa? Vari kuendepa? Kunopfekwa utsvene hwaKristu. Ndosaka ndakakuparidzirai nyaya yekuti baba vachida kuropafadza mwana, mwana achidawo kuropafadzwa, anozviziva kuti ndikabatwa baba vachazviona kuti handiziri neEsau, ndava Esau ane makushi. Mwana ndokubva anotora dewe. Mavhezheni mamwe anoti mbudzana, mamwe anoti gwayana, but zvimwe chete. Ingobata bedzi pakungoti something had to die. There was supposed to be a sacrifice. Jacob ndokutora dewe ndokubva anama bhodhi, ndokubva aenda pamberi pababa. Baba ndokubva vabata vanoti izwi ndera Jacob asi muviri ndewa Esau. Ndokuropafadza mwana asiri. Vachitozviziva kuti voice iri ndere mutadzi. But kana vabata gwayana mwanakomana wavo, denga rinopindwa. Unoziva chinosaka vanhu vechechi tisade kuti nyaya dzakadai dziparidzwe. Vanoti ukadaro soka vanhu vanomba vazowana liberty yekutanga kungotadza vachingoti ndava tinoenda. Salvation haina kumbooma like zvatinoparidza tichiita. Haina kumbooma. Haina. Ma-religious people vanonetsa. Vanoda kuya kuzoomesa zvinhu zvakapfaviswa nomuridzi wazvo. Yanga yakaoma isina akaifira. Kuoma kwayo ndiko kwakasaka Jesu auye kuzofa. Ndava yanga yakaoma salvation asina kufa. Tichamira pamberi pake so achinzwa mazwi edu kuti mazwi aya ndo evanhu vaive makuhwa ndo vairoya. But baba
baba vabata vonzwa kuti asi vakafuga gwayana rangu randakapapanyika. Jesu ndo passport yacho, ndo visa racho. Hazvina mhosva une mistakes awaita, hazvina mhosva wambotsvedza wadonha, ingofara kuti uri kudonha uri muzita rake. Ndosaka David wakati zviri nani kuwira mumaoko aJehovha. Tinosumuka vana baba nana amai, vakomana navasikana, takavarairwa. Nongonzwa wachi nemaringi ngwendere nemanekijeni. Ibaba kuudza kuti sara nemuchato wako. Ndopa unozoona kuti manga makasiyana, mukadzi wawaiti wako anotorwa usina kukumbirwa. Ndogorera unodzidza macho kuti kufano batiswa. Mukadzi wemuridzo. Mukadzi wangu. Naye mamboona wamai. Inaita chaos yamusina kumboona. Driver wekombi kana achinamata ari kutorwa ari ipapo. Hapana nguva yakunzimbopaka. Kwayanangawo ndikoko ndezvekwenyizvi, maidiwo kudi kunamata ipapo. Saka vaenda kupi? Ende pavanoenda mabhaibheri haadhisapieka, anosarira kuti mucheke. Pachatanga kuitwa cell groups. Ndiri kutaurira kuti ndo nguva vanhu yavachatsvaga Mwari zvisingaiti. Ndava kufuririka kwese kunenge kwabva. Bvunzo wakuti saka vaenda kupi? Hama dzangu tiudze vaenda kupi? Kunenge kuine vane information like yandinayo iyi vachasara, vachinyasotsanangura kuti kwaendwa ndekupi. Ndinozwika? Kune imwe nyika vana baba nana amai inoendwa panapa panobvika. Pano panobvika. Hanja kutsanangurira zvese kana kudenga kwacho kwakaita sei. Tikoyazva kutsanangurira again dziva remoto mashandiro aro nekwariri kwacho. Pana chatinombosiya. Asi vaenda kupi? Ipapa zvisinei nomunamato wauchaita, ungadai wakaitwa kare. Kana wakati nangu asi kana ndichada kudya kubva zvino ndobhureka manheru, ungadai wakadii kudhara, wakatsanya kare. Zvanga zvine nguva yazvo zvese izvi. But kwataenda ndokwandasumukira nhasi kuti ndingotsanangura mbichana. Ndokuri kunzi basa remumwe nemumwe richaedzwa nemoto. Kune majudgment maviri. Kutongwa kwevanhu vanga vasinganamati vachatongwa pamillennial reign. Takupedza kutonga vanhu at the end of it. Ndo pachatongwa vahedheni vese nezvivi zvavo zvavakaita
ndo judgment yevasinganamate. Vanonamata vane judgment yavo. But judgment yevanonamata haisi yekuti vaende kumoto, asi ndeyekuti vapiwe ma-rewards. Saka hande pachapter yaverengwa yabva yati kudii, inoti zvino basa remumwe nemumwe kuchave nezuva rokuti basa rake richaedzwa nomoto, kuti rionekwe kuti rakavakwa nei, rakagadzirwa sei. Kana avavaka negoridhe, hatidi zvokunzi hanzi rangu igoridhe chichi sai moto. Basa riri kurehwa apa harizi rokutendeuka. Munoziva here kuti kutendeuka hakuna reward yaungapiwe muruoko kunzi izvi ndava wakatendeuka. Kutendeuka kwega kugamuchira Jesu kunopinza munhu denga. Kunopinza munhu denga ave mupresence yaMwari. But kune moment yema-rewards munhu haabhadharirwe kutendeuka ndava akapukunyutsa upenyu hwake zvanga zvakanakira iye kuti atendeuke. Haubhadharirwe futi katamba kupinza denga. Wakaitei? Ndio wakafa. Alright? Tasvika, alright, rega ndiimhanyise nyaya. Tasvika. Saka kunei kudenga. Ndo paunoona kwaunganwa manje marudzi namarudzi. Nevamwe vanga vasingafunge kuti vanenge variko vanenge varipo. Saidzira waripa. Shamari. Hai. Ndidzoka idzonzi richakushamisa. Pagoita vamwe vauchashaya. Vaimboita sevanonamata pana chavashaya. Ukabvunza ne mbona Mr. Ningi unzi iwe uda kuenda kwavari here? Saiwa ndingobvunza kuti siyana nazvo. Mr. Ningi pane nyaya inotyisa ipapo yokuti vanhu vazhinji nevamwe vatungamiri vedzisvondo vanenge vasipo. Vakatomboiparidza. Pauro akamboitaura rimuzuva akati ndiregedze kuti ndambopedza kuparidza ini wacho ndozoraswa. Variko vakaparidza vhangeri vanhu vakatendeuka vari kuripotsa denga racho. Variko. Variko. Kune imwe nzira yekuti kana uchida kuenda kuSouth Africa unogona kurova kana nekubheshinafu. Ugoibvunza bheshinafu kuti yakamboiona here South Africa. Ndinonzwika? Ndinonzwika? Unoziva unogona kuitwa chikatapira muimba yaMwari. Ugogobora miti yese kana migamu kana miuyu. As long as panzi ndo pari kuuya nenzira apa hazvina mhosva muti wakamera ipapo kana usina zita kana chii. Chikatapira chikananga neipapa unongonzwa dhiziri neoiri kunhuhwa chete chichikakaritsana nawo kusvika muti unoparara. Wambenge uchiti handibve pano handibve pano, unoona tara yakupendwa. Zvakungurutswa zvaiswawo chichirova pachiva nezvimwe zvinenge zvine mazino zvimwe zvine mavende zvakadai zvakadai. Kusvika kana riri dombo rinobva chete.
yapera zvakanaka naka yakunzi yaoma yakupendwa dzovhurirwa zvadzo mota chirega maone Land Cruiser mwana munhu wakurova pajero yake neMercedes yake imo icho chikatapira chakagadzira rodhi chikaonekwa chirimo munhu anomhanya pafoni kunofona kuti chinomhangarirwa kunzi uyaione zvachiri kuita rodhi. Achichada kuonekwa pabasa rachakaita. Kana chatoda kufamba murodhi imomo chotoita semurwere chototakurwa. Ende koita ende inotakura yacho ngainyorwe kuti zvayakaita izvi zviri abnormal. Unaona pakatungamirirwa nedzimwe dzinofano yambira kuti chenjerai. Kuna chisina kunaka. Nyamba ndo chakadi chakagadzira. Wapedza kuriparidza vhangeri. Vazhinji chichavaita kuti varipotse. Azvizi zvivi zvamunonyanya kufunga nezvazvo kuti vapedza kuparidza vozove nepamwe pavanorwa naMwari wacho. Kune zvikatapira. Pauro anoti ndiregedze kuti ndamboriparidza maparidziro akadai. Zvigonzi Pauro haapo. Zvichigoneka izvozvo izvi. Umoti ko iye anenge aita sei handiti mamboti kunyangwa ine nyaya dzake. Iwe pane panosvikwa nemunhu pekuti unokurura Jesu kukanda uku kuchitanga kuita nyama chaiyo muchechi. Kutendeuka kunorivheseka. Agara inyi pasinditsanangureka. Unoziva here kuti chandakanotisa ndechekuti vanhu vazhinji vakapinda muzvinhu zvaMwari stereki ndo vazhinji vachanyanya kuripotsa stereki. Book ya Hebrews pane panonzi zvakaoma kuti munhu akamboraidza simba rokudenga kana achinge aheduka mumudzore zvekare. Zvakaoma. Chii chamuchamuitira kuti atendeuke? Mboimagina inini wacho ndiri panapa ndomboti ndafunga kumira kunamata. Zvandisinga ipapo kuti nditozvitaura hanangi kutorova handina pfungwa idzodzo but ingoimagina bedzi kuti kuti handichada hangu zvakunamata izvo handichada. Unenge uchindiitirawo chii kuti nditendeuke? Ndingosapota scripture yebedzi yekuti vakamboraidza simba redenga kana vakada kuzoregedza kunamata vanonetsa kudzora ndava minana yacho vamwe vacho vaiita. Vanhu vakanyanya kuoma moyo maningi ndevakatogara musimba racho raMwari. Mwari akavaratidza kunaka kwake kusvika vajairira tsitsi dzake vakasamuremekedza. Ndiri kudaro nechikonzero chemapositions atinoona anowanikwa nevanhu mudzisvondo. Uyu anonzi wamuchengeti wezvakati, iwe ndiwe unoona nekutsvairwa kwomuchechi, iwe ndiwe unoronga misangano, iwe ndiwe unodai, iwe ndiwe unodai. Izvozvo ndo zvigozobatisiswa nomunhu kupfuura chiKristu chake.
Chikristu number 1, then service muimba ya Mwari number 2. Ukatanga na service Chikristu chisipo, kuri kupiwa wamwe mbairo unenge usipo. Zulubatika mushe. Vazhinji vakaomeswa moyo yavo neutungamiriri. Ndikutaura izvi ndava ndazviona. Ndikada kukudzai chimwe chinhu iko zvinezvi chichakurovesai hana chamuchati indataura mazwi akadai. Asi chengetai, nhasi munogona kundirambira, asi chengetai. Taakudenga muchavhunduka nenhamba yemapastors. Muchavhunduka. Iko zvino Mwari wakutya kuti vanhu vazhinji vaende muchifundisi. Ndava ndokukamuka kwevacharipinda. Pane kuoma moyo kunouya nokuda kweposition iyoyo kwamusati maakuziva imimi. Ndosaka muchiona kuti mwana wesangano akanyeya mumwe munhu vaina mufundisi. Mwana wesangano ndiye anotouya kuzokonfesa kuti ndiri kunzwa mhosva nezvota. Rimwe zuva taingotaurawo nyaya neumwe munhu waMwari, tobva tangozobatawo zita reumwe mufundisi. Asi kubva ipapo ndiri kungonzwa mhosva. Zvino unotozviwana pamwana. Ndokuchine hana inonzwa kuti ndatadza. Izvi nyorai pasi ndoge mazidakura manotsi acho kudenga. But chengetai. Ndiri kunzwika zvakanaka. Pane kusaregererana kuripo pakati pevatungamiri vemachechi. Kuvengana zvepanyama chaizvo. Zvekuvhura muromo wake munhu achitaura kuti ndosaka ndakauvenga. But mangwana microphone yakabatwa hazvimise vhangeri izvozvo. Muchine misodzi inobuda kana muchinamata. Ingazvei. Ingazvei. My leaders vanofanira kuti vapote vachinamatirwa nevana. Prayer chaicha, every leader including myself, we need your prayers. We need your prayers. Nenyaya dzakawanda dzisingatsananguriki. Dzimwe dzinouya pamafoni, dzimwe dzinouya kuofisi. Vana vachichema. Mumwe akanga atendeuka zvakanaka akati ndawana chechi yekupinda. Anoguma kukumbirwa rudo nomutungamiriri. Yesu iwe. Unongonzwa language yacho bedzi kuti mukanwa momutungamiri uyu. Yes. Mutungamiri akazoti nomwe mwana wesangano. Engasisi makanaka. Kongatifambei katese. Anzi naimi anga asina kuziva ndiye mwana wekuchechi kwawo. Anzi muri muvhangerika. Nobavhunduka. Azoti kuti muri muvhangerika uchechi kwedi. Kanzi aiwa ndada kutesta level yako yechiKristu. Kuda kuona chete kuti
naye mawatungamiri. Saka Mwari oita se vakanaka orega kutendeuka. Izvozvo kutozozvinzwa zvinenge zvamhangarwa nemwana kwete nanya kuzviita. A leader wane kumwe kusindimara kunouya nechigaro, kusatendeuka kunouya neposition. Chenjera basa raunopiwa kuti uite. Panorohwa vhangeri yako yaunonyasonzwa kuti asakara pano ndini, tigoti vanda kutendeuka uyai pano, iwe wogotanga kuya kuzoronga vanhu pana pamirai makadai mirema. Chenjera. Rikarohwa vhangeri imbobvisa bhachi reutungamiri kana wakanzi Mr. Ningi, kana uri chii kubasa kwako kana chii. Kana tauya panapa ngatimbosiyewo utungamiri hwedu panze pechechi. Une kumwe kwaunosvika uchingonzi boss, murungu. Kuna murungu, hakuna boss, tiri vana vaMwari. We only have one boss. His name is Jesus. Tese tiri vashandi. Tiri varanda. Ukaona wapiwa basa kunzi ita basa rakati, ziva kuti waitika muranda kune vamwe vese. But takachinja concept yeuranda. Tamadzimambo ndosaka agadzwa kunorongwa kunotengwa matibhoni nemasoseji nemapapiro ehuku. Vanhu vagogocha vachipembera chigaro chokuchechi. Zvakatanga rini kuti munhu adhimotwa anoitirwa pati. Jesu wakati unoda kukudzwa pakati penyu ngaave mudiki kuna vose. But iko zvino wapiwa chigaro ari kutenda kuti ndakudzwa kupfuura vamwe vese. Hakusisina aroda kusevha, munhu wese ada kusevhwa. Manya ndachaka vantaure kangani kwewo uchiri pana ndati uchiri pana pere kanzwa vachidaro iwe ita tinofanira kuramba tine murangariro wekuve varanda, kusevha vanhu, kurwadziwa. Chona munhu achigwesha uchiziva kuti munhu uyu utano hwake hwakabhadharirwa, uchinzwa kuti bhodhi yangu yaneta but ndingaite sei. Kurama chikafu kwete nokuda kwenhamo dzako, asi kuti mumwe murwere apore. Moyo nevanhu. Ndo pandinomboya rimwe zuva ndakangoti nhasi ndoda kungoparidza chete, ndangopedza kuparidza navanhu adi nobuda zvangu kuburuka apa. Unonzwa kuti uda kuenda kupi?
kumba une kumba here wotarisa ona kuchema apasina maitiro. Dzimwe dzenguva kupinda pakati pevanhu uchingofamba uchingodi kushaya zvichida Mwari mukufamba ikoko, nhamo yemumwe inopera. Zvirikubatsika mushe. Pauro unonzi ndakuita muranda weevhangeri. Uri muranda wayo, muranda wayo, kuti painenge yakuda kunzi iparidzwe, no matter it's out of season, you have to do it. You have to do it. You have to do it. Kuna vamwe vatungamiri vaicomplaina vataita crusade yataita manje yekumasvingo, pakachemwa zvisingaiti. Kanzi asi kumwe kwese kuti kunzwa kunzi kana achiloncha anongoita one day, wai kuno kaita iri crusade 3 days era kumana, asi kumwe kwese ukarongoita one day. Adamana manje munipopotera 3 days, kwa ima kaya uzogarira kuno kumasvingo. Imu kutogara kuno njivagarira vanhu iva ndokumusha kwenyu kuno. Tine umwe uyedheni uri matiri usinganzwisisiki. Kusumuka paneko zvinezvi kune maorganizations nemadenominations okuti kuda kuita crusade unotoda permission kubva kuna nhingi matsamba kuti utenderwe kunzi uparidzire vaedheni vatendeuke. Dava ukangokaruka wangodzika bedzi maspika ako ipapa kuti vanouya chete ukadi inoripotwa, ende kuchinzi mufundisi nhingi ari kunza confusion muguta rangu, hangangoeni crusade muguta rangu akuvhiringidza vatendi vangu. Nekuparidzira vaedheni kunotoda permission. Iye mufundisi wacho arimo haana crusade yaanoita, haana vhangeri yaanogona inounza muedheni, haana nziyo dzacho kuimbirwa. Kuve nemumwe anouya vanobatira hura mumaoko kuti nhasi zvedu, nevari mumabhawa vese ndevako, nevaroyi vese, nepfambi dzirimo ndedzavo. Iyo ndo inokonzera kuti risapindike, ndava yakaipisisa kupfuura zvimwe zvivizvi. Munoziva zvazvinoita ndezvekudai. Kunonzi garai pasi, garai pasi, garai pasi. Zvonzi vana baba nana amai mabva panyika akati tabvako. Okay? Tati muzvizive chasaka kwamauya kuno ndo kunonzi kudenga racho ramaingonzwa richiparidzwa riye. Haya watanga tatozviona kare. Right. Asi chikamu chataka kupinda iko zvino kuti munyatsotitereresa. Takupinda chikamu chokuti pachiva nemibayiro inopiwa vanhu
inopfuura kupinda denga chete. Ndaveko kudenga kwamauya kunoku. Hatisi kuzogara kuno nekusingaperi tichadzika pasi naro. Hatini makaudzwa zve inonzi denga idzva nenyika idzva. Hati takainzonza. Saka tiri kudzokera nedenga idzva panyika itsva. Handini makanzwa Johana achiti ndakaona denga idzva richidzika. Kamaiti tinoda kuenda tichadzokera futi panyika pamaimbotiza. Asi chasaka tiuye kuno zvinhu zviviri, kune muchato. Mazvinzwa era tazvinzwa. Chechipiri mibayiro. Akati izvi hazvina kiu manjezvi. Vanonzi taakutanga ana baba, chiregai moto uveswe. Uye hauzi unopisa vanhu, haikona kutya takudzai kudhara kuti kuna hakuzi kudziva remoto. Uye hauzi wenyu. Hatifanira imba inzi yomoto chifanodizvo. Chifanobaka. Wanyasobaka manje ndopa unoona kuchinotorwa masaga, unoshiya kuti kwa masaga aya ndei. Agotanga kututunurwa, achitutunurwa, achitutunurwa, achitutunurwa. Paari kututunurwa ari kubva kupi? Ngoze vhesi yacho. Philippians chapter 4 verse 17. Philippians chapter 4 verse 17. Not that I am looking for a gift, but I am looking for what may be credited to your account. Mazvita karaipas. Paulo ari kudzidzisa chechi yepa Philippians kuti dzidzaiwo kundipa zvipo, dzidzaiwo kuti kana mapinda service yenyu kunyange ndisipo munoita wakamarika munonditumira oso mushumiri wenyu. Ndipo nyasaverenga yesa hana kumbovanza, akanyasobuda pachena kuti mari yenyu ndinoida. Zvaari kuudza chechi yepa Philippians hana kuziudza chechi dzese, ndava kune dzisingazvide kuzvinzwa zvekuti vafundisi vanodya mari. Wasakadza nyaya yekusapotwa kwake. Paulo anga asingadeedze muenzi kuti ndiparidzirewo vana, waitaura ega. Ndokubva ati nyaya yandiri kukudzidzisa iyi hakuzi kuti ndinokara zvipostereki, ndava ndinazvo hobho zvimwe zvakatoya nemukomana anonzi Epaphroditus. Wakatondiigira offering yandiri kutodyana nhasi. Ndine mari mumba mangu iri kubva mudzisvondo, but pandiri kukuti iwo ndipewo ndidye hakuzi kuti ndinokara zvipo, but ndiri kuitira kuti akaunti yenyu muve nezvibereko. Saka muri kuibata here vana baba nana mai, vakomana navasikana muri pano nhasi, kuti kune akaunti inovhurwa musi unotendeuka munhu. No matter haina chazoiswa, but inovhurwa nokutendeuka. Rese basa rakanaka razoitwa naatendeuka rinopinda mune inonzi account. Triteze. Alright. Saka ndinoita sei naye munhu waMwari kuti ndiise zvinhu muaccount imomo, ndiise mari muaccount imomo, ndiisewo basa rangu muaccount imomo. Atipfuurire pamberi. Luke chapter 12 verse 21.
Mark chapter 10 verse 21. Luke 12:21. Verse 21. This is how it will be with anyone who stores up things for himself, but is not rich toward God. Is not rich towards God. Iyo parable ndakaiparidza wana DVD ndakaparidza wakumana. Mwari akandibatsira ipapo ndishumire masvingo. Ndaitsanangura pamusoro pemurume uyu akarima munda wake chibage ndokubva chakura miguri iyi. Ndokubva ati saka ndoisa pai matura madiki zvikanzi ndaziva rega ndipunze matura ndivake makuru ndichengete. Ndokubva apunza matura ndokubva azadza ndokubva ati mweya wangu chifara zvako ndava makore mazhinji chikafu chavapo achiudza mweya usingadye sadza kuti zorora nokuda kwechibage chako. Ndokubva zvanzi naMwari uri benzi remunhu nekuti mweya wako uchadeedzwa usiku ihwoyo. Zvawakarima zvese zvichazovei. Ndokubva yapera ichiti ndo zvakaita munhu wese anozviunganidzira pfuma panyika but asiri rich towards God. Saka unove say rich towards God. Mark chapter 10 verse 21. Mark 10:21. Verse 21. Jesus looked at him and loved him. One thing you lack, he said. Go sell everything you have and give to the poor, and you will have treasure in heaven. Then come, follow me. You have treasure where? Where? He's talking about your heavenly account. Mukomana uyu unonzi wanga akapfuma. Aine mari akona kutaura. Chiko chinotengwa nemari chaasina zvese ndokubva auya kuna Jesu kwazvo. Achizvikakanyadza achinzwa kuti zvese takadi. Zvikanzi ndaita sei kuti ndive neupenyu usingapere zvikanzi naJesu ko murayiro hauna here. Usabe, usadai. Jesu anga ari busy kutaura mirayiro ine gumi. Dzakuseka zvanzi. Kanzi kuri kuseka kanzi zvese zvamataura zvikubva ndiri mwana mudiki ndaiita izvo. Ine gumi. Jesu ndokumutarisa. Bible inoti Jesu ndokumuda kureva kuti haana kunyipa. Wakachengeta yese kubva kuneva kutanga yese kunopinda nekunana sabata nanachi nekusatora madzimai vamwe zvese. Jesu ndokumutarisa ndokubva amuda nekuti chaive chokwadi kuti anga aichengeta. Zvikanzi naJesu but you lack only one thing. Zvikanzi chichacho zvikanzi enda unotengesa pfuma yako upe kuvarombo kuti uve nepfuma kunyika inouya. Akashamisika kuti varira kuti lack ini. Waudzwa nyaya yokunosheya pfuma yake nevamwe ndo paanonzi wakabva ipapo akatsamwa ambogona mimwe mirayiro yese ine gumi but ndokutsamwira Mwari muridzi wemirayiro nokuda kwenyaya yegiving. Dauti uone kuti vanhu vazhinji imwe mirayiro yese vakachengeta naJesu akavada but pavari kunofoirira pachinhu 1. Akaunti yavo vamboregedza zvivi. Akaunti yavo iri empty. Zvikanzi tengesa zvauinazvo enda ugona. Jesu havana kuti ndoda kuti uve murombo. Zvanzi kutransfer pfuma yako ichibva pano ichienda kune imwe nyika kwauchazotevera. Dauti uone kuti why vanhu vazhinji vasiri comfortable nekuisa mari dzavo kukingdom. Vane chokwadi chekuti havazoendako. Haisi nyaya yekunyima chete. Mavari mune chinovaudza kuti ikoko kwayaenda hauzodi hauiwani. Dyira pano. Saka kana ndavhurisa akaunti yataurwa naPauro, ndavhurisa akaunti nokutendeuka, ndoita sei kuti ndite madeposits? Ndo pari kunzi medura chingwa endesera mumwe,
paanenge achichidya achimedza chichipinda mudumbu kurukudu chichipinda hamusi mudumbu make muaccount. Ndikupuruvira ngatifambe nayo. Acts chapter 10 verse 1. Apa ndiri kujamba zvakawanda ndichazisa pa DVD. Acts chapter 10 verse 1. Verse 1. At Caesarea there was a man named Cornelius, a centurion in what was known as the Italian regiment. A centurion. Uya angatori nebasa. Waishanda. Alright, and the description yake ID. He and all his family were devout and God-fearing. He came vanhu vanga vari devoted kuzvinhu zvamwari vachitya Mwari. But bata rokuti wakanga ari paFilipi ende munhu uyu ukazonomudzidza pamberi uchaona kuti anga asiri muJudha, wanga ari muhedheni, vasina murayiro, vasinei naMwari, ndava Mwari ndivo vaJudha, uyu muhedheni wakanga ari committed kuna Mwari wevaridzi. Waidii futi hande? He and all his family were devout and God-fearing. He gave generously to those in need and prayed to God regularly. Zvinhu zvingani? Zvinhu zvingani hama dzangu? Oye, kuno tarisa. Zvinhu zvingani? Waitei? Wainamata papa panzi nguva dzose kuna Mwari wavaJudha. Number 2, waigovana nevanoshaya. Ande? One day at about 3 in the afternoon, he had a vision. He distinctly saw an angel of God who came to him. Distinctly saw an angel in a vision. Ande? Who came to him and said, Cornelius. Cornelius stared at him in fear. What is it, Lord? He asked. The angel answered, your prayers and gifts to the poor have come up as a memorial offering before God. Before who? Before who? Before who? Next verse into the now send men to Joppa to bring back a man named Simon, who is also called Peter. Kwakutuma kunzi enda unodaidza Peter asingade kuparidzira vahedheni. Nyamba kune mhando yevahedheni vanoresistwa. Garai pasi nditsanangura. Cornelius wainamata Mwari wevaridzi nguva dzose achipa varombo vaMwari wevaridzi, achinamata achipa, achinamata achipa, zvichinge zvisina mhinduro. Pese paaita hakuna ngerozi yakauya. But one day level yake yekupa yakarova graph. Mwari raakati alright, ndikaramba ndakangobatirira kuti vaJudha vangu ko uyu ndiri kumeka kanhu munhu uyu. Vacho vakadzidziswa manamatira aya havasi kunamata. Kana muhedheni achiita mapiro akadai kunyange anga ari kunze kwesungano dzangu, but ngirozi ngaiende mumba make. Ngirozi ndokubva yaburuka inosvika ichiti regedza kutya nekuti minamato nezvipo zvasvika as a memorial before God. Before God how? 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 Ukadzwa pakunzi a memorial, chinhu chagadzikwa pamberi paMwari chaaramba ongoona, akatarisa kwaungoona chipo, akatarisa kusvika Mwari vati hapana maitiro. Ndochitongorangarira minamato yakaitwa nemuhedheni. Ivo vaJudha vacho vanozvikudza ndo vachasumuka uye handimutume kuti aende kunoparidzirwa, ndakunosumudza vaJudha vacho vaende kumba kwemuhedheni. Minamato
nezvipo zvasvika kuna Mwari. But Cornelius hapana paakambotora maofaring achikanda kudenga Mwari riverenga zvakanaka, unonzi waipa vanoshaya, zvadyiwa naanoshaya. Ripoti yoburuka nengirozi kuti zvipo tazvoona kuno sezvakaenda kudenga. Uri kuona here kuti anokurambidza kupa unoroya zvisingaiti. Machechi mazhinji yangova mizinda yekugadzirwa kwevarombo venyika inouya. Hazvina mhosva machechi nekuwanda kwaakaita nekusiyana kwaakaita, ukaona isingakukurudzire kubatsira vamwe, ikukiriyeta imwe kamba yemaswata kudenga yekuti uchashaya kuziva kuti chipo chapiwa kumunhu denga roti tachiona chasvika. Zvese izvi zviri kupinda muakaunti yomunhu. Saka uri kuona here kuti pese pawakashumira Mwari, uchipa kuvaranda vaMwari, uchipa kubasa raMwari, uchipa kuvarombo, zvese zvawakaendesa hakuna chawakarasikirwa nacho. Chii chinopa munhu kuti anopinda mubhengi osiya 50,000 oenda kumba achifara kutonorara, but akasiya 50,000 muchechi anoenda akasuruwara? Information yedu iri limited pamusoro pegiving. Bank warisira mari unongoziva kuti unoziva kuti even usina mari muhomwe unozati ndinayo mari, kutobvunza kuti une mari kunzi ndine 50,000. Bwiritsa akati kuone haipo ipapo, yakachengetedzwa kupi? Kubenki. But chii chinokupa kurwadziwa kana waisa mari muakaunti yokudenga? Why uchinzwa kunge wamurombo? Unoziva mamavhesi atinozoabata nechikonzero chekuti vamwe vanenge vachiti munodzoka monyangoparidza akanyaya dzekungogarika panapa nechii. Ndosaka tizodzoka utodi topopotawo. Vanhu vanofanira kuudzwa unzi vachagarika kudenga nechii. Kune mavhesi akawanda ari mubhaibheri. Bhaibheri rine parinoti the righteous shall be recompensed on the earth. Proverbs chapter 11 verse 31. Vakarurama vachabhadharwa panyika. Akaunti yako yokudenga iyoyo unotanga kutoinjoya uri pano. Kwete zvinonzi kana hwamanda yazorira tazoenda tazodii. And I believe kuti ukama naMwari ukasimba, muKristu haafanirwe kusafa. Hapafanirwe kuve nechinonzi poverty. Ndova ndotenda. Nzakana Jesu ana kumbodaro akati pane kutambudzika panyika nechii aitaura zvepersecution kwete poverty. Zvakasiyana. Ndinozwika here? Jesu ane paanoti Peter abvunza akati naimi kwesu takasiya minda nedzimba nechii, saka tichawanawo chii zvikanzi muchawana dzimba neminda panyika ino nepersecution? Kureva kuti persecution inofana kuuya toya kuzosungwa nemapurisa tichibva mudzimba dzedu kwete dzekuroja. Ndinozwika here zvakanaka? Tofana kupersecutwa, toshoropodzwa nokuda kwezvakanaka zvatiri kuita. Iyo ndo chikafu chedu icho. Ende izvozvo hapana maparidziro atingaite kuti tiregedze kupersecutwa zviti. Ndava Jesu akati kana vakandivenga vachakuvenga iwo ndokuti muzive kuti muneni.
Ndikudzika zvakanaka. Pane level ye relationship na Mwari isingatenderwe nhamo kuswera mumba mako. Handicharamba chingozvirova chete kusvika zvapinda. Prophet Makandiwa will be right back after these words. Nguva yako yekutaura kana iriyo yakareba, kana nguva yenyaya iriyo yakareba kupfuura nguva yeprayer, unofanira kutanga kuchenjera nyaya dzaunotaura kuti dziregedze kurwisana nemunamato waunenge waita panguva diki. Nekuti muromo wanamata ndo muromo zvekare uchanotaura nyaya. Satani ane paanosuduruka ogumbata oti minamato wake ndicharwisa, aserekedza nyaya dzake dzirwe nemunamato wakaita. After prayer uri kuti kudii? Iye Mwari amboti kumunhu ndichakusumudza gore rino. Iko kusumuka kwake kunouya kuzodyiwa nechinonzi unbelief. Hanzi neBhaibheri haana kuconsider makore ake enda haana kuconsider kufa kwebhodhi yake enda haana kutarisa mukadzi wake akati maiwe vangu kani weduwe ko zvaasisina chibereko. Situation yanga yakasaraunda Abraham yairatidza kuti zvemwana zvakatoramba. Munhu wese ari munhu anombogonawo kutaura zvakanaka. Zvinongori nguva diki diki paangogona ndipapo zvikangouya chete wadzokera kulanguage yake iye ye unbelief. Tauya nemurwere wedu saka takangomira tiri mukiuko zvinezvi zvinotaka kutya kuti pamwe munhu waMwari akanonoka. Takutya. Nyamba Mwari paakakutraina kutaura anga asingade kunyaudzwa iye. Aiti pamwe kana wagona uchanotaura nezvauri kuda. Inobatika mushe. Language ye faith inofanirwa kudevelopwa. Varume vari kunzi they subdued kingdoms. Ati subdue ma kingdoms takavhara miromo yatakaita izvi. We must learn to speak. Ukaona chaunoda ita nyaya nacho. Account yako ine chiiko zvino. Ine how much? Ine how much? Saka panonzi chunzai masagai. Njo. Mastaki ai. Zonzi for right one. Iri nderani. Indera ningi. Ende zita richingodedzwa hapana kuhwanda hapana chii. Richidoma chete unongo uchinakurwa nepower chiwira pasagara kwa. It's right. Mirai papa. Buritsai tikoni. Zvaburitswa pai. Chakuiswa mumoto haazi munhu. Bhaibheri rati basa romumwe nemumwe. Riri kunzi basa ndezvakaitwa munhu apedza kutendeuka. Kune dzimwe nziyo dzakaimbwa vanhu vakafara but zvinonzi imbori kuburitsai tione rwiyo rworwo. Asati ari kubhadharirwa toda kuona kuti maimbira aita kwaive kuti Mwari vakudzwe here kana kuti iye unzai rwiyo rwero panapa. Rwotorwa nekorasi yacho. Zonzi kandai mumoto. Ndo panoonekwa ugoridhe hwerwiyo nehumashanga hwacho. Ndinozwika here? Vapedza so kunodai so ona rwabuda iwe. Zonzi makorokoto rwiyo rwako rwadi rwapasa pawakaimba nekudenga zvakasvika.
gara zvako nechepapa chasoterwa tunhu kwako manje manje. Vhura rimwe saga kweri nderani zvonzi uyaita zvekuparidza unzi okay ndovaiparidza ka unzi evhangeri yacho nevhesi yacho uyerire hazvina mhosva pakatikitirwa, hazvina mhosva vedheko pavo vanga vaita kana mvura vakatambidzwa. Unzi evhangeri yacho yotorwa yemvanzi mumoto njoo iyo yambofarirwa panyika ine vakatoitenda. Denga hariitende nekuti yakatendwa panyika, uyai nayo mumoto. Semoni yega yega ichikandwa ichionekwa kuti apa kwapa wongwa kutaura kuti kudii kufuta iwe zvinokuudza zvega. Ndavadenga pane parinoti nemakuriro akaita bhaibheri apa wapa chiri kuda kuonekwa imaterial yevhangeri. Ndava hadzisi dzese dzinoparidzwa dzegoridhe, kune vari kuparidza mashanga. Ndava vakaramba kuparidza prosperity. Mene ngani kuparidza zvikubatika panapa. Iyo yandiri kuparidza nhasi muchaiona. Imake ine dheti rayo muchaiona yakukandwa muchoto. Osaoneka wakamira ipapo so wakarova sitanzi yako ichizodziwa so unongoona moto wakuwedzera. Kochi chakuitika pano unzi aiwe suduruka unotsva zvatopera pasina nyaya zvakunzi next wakati kovhangeri yangu zvonzi aiwezvo hamuna chinhu kamutobura chi. Utarise matikitiriro awakaita. Hatikubhadhare nekuti vanhu vakaombera. Vhangeri yako yararama iri mumoto usati wapiwa korona. Kune dzimwe dzinenge dzichitorwa so zvonzi ndeyani we unoziva kuti iwe muridzi wayo ka unenge uchairamba because matendero awaiita nhamo nezvauri kuona zvakaita kudenga. Ende wa face to face naiye wacho akave murombo kuti vanhu vapfume. Wakatakura vhangeri yekuti ndo zvakada Mwari izvozvizvi. Unyasomira kandai vhurai rimwe saga omune maoffering buritsai tione buritsai unzi atatopedza unzi aiwozve mapedza izvozvo unzi ndizvozvo kubva paakatendeuka kuti udike kanzi ndo zvese izvi. Asana baba vamwe mangopinda denga zvamakutitira panapa izvi aikonai kudaro ariti kandai muchoto tikone ponhongwa marandiwe kwete nekuti munhu aishaya. Ipapa zvikanzi unganidzai huku dzaakadya chirugwi chekwani ichocho mara aiwana. Asi aipiwa Mwari kunzi Isaya kukanda muchoto so unoshaya kuti iwe offering here yaipiwa munhu achiimbirwa nziyo. Kutsakatika kune inonyangarika isati yakandwa muchoto.
pari kunzi rionekwe kuti igoridhe here, isilva here, madiamonds here, mashanga here, matanda here, pamusoro pefoundation yaJesu ndevakatendeuka vakashumira pachimashanga-shanga. Giving yavo haimire mumoto. Vangane vaichema vakanyaradza ari panyika, sonzi hapana. Ko kana waakabatsira zvake akanga arasika nzira, sonzi hapana. Ko kutsvaira muchechi asina kuvaka, sonzi anga asingatsvairi. Ko kuronga macheya asina kutenga, anga asingaronga. Zvese izvo zvezvo kudenga rapindwa. Kana Bible richiti some are going to suffer loss, which means there's going to be loss even in heaven. Vare kuti loss richatandanisa vamwe vanhu kubva nepanyika kunopinda nemudenga. Charama upenyu we loss. Be careful. Kana Satan uchikushayisa mukana wokushumira mimba yaMwari, you are going to cry forever. Richakunyangarira denga zvisingaiti. Ndava nguva yatiri kupiwa mibayiro, ndipo pari kunzi vamwe vachapenya senyeredzi dzokudenga, vamwe semwedzi, vamwe sezuva, vamwe vachapenya sefirmament kunze kwakangoedza, zvichienderana nemabasa avakaita. Ende mibayiro iyi tiri kuipiwa kuti tidzoke pano kuzoonekwa futi. Nevaimbokuona uchienda kuchechi, kana taakudzoka pa second coming tiri kuya tine glory yatakapiwa semibayiro. Kune vamwe vanenge varipo ipapo, ivo vakapinda denga, but pakuonekwa kwavo vanenge vakangofanana nevakasara panyika. Hapana chinopenya chiri paari chingaratidze kuti ane kwaakamboenda. This is going to happen in heaven. It's going to happen. Bible ndokubva rati saka munhu basa rake rikapinda, moto ukabvira, rikabuda risina kutsva, anopiwa mubayiro kunzi vhangeri yako yakashanda. Nometa haina akatendeuka, vakaramba but vakaparidza chokwadi. Huh? Rimwe basa rokandwa robva ratsva zvachose zvokusariona futi, zvokuti unosara vakangomirira ipapo kuti ko basa rangu. Sonzi hapana zvatingaite. Mai mukutochema itombotenda kuti mapinda zvinyi kudenga. Hapana basa rama ko zvandaita zvese zviyezvi makadzoka moti mapedza kuita makakomplaina ka kukorobha nekuisa kobhura maiita, but inzwai nyaya dzenze play it kone DVD muchikorobha zvenyu muchechi ndokubva matanga nyaya dzinopesana nezvamaakuita izvi. Ko zvawakambenge wagona kuita zvakanaka wakagokomplainerei? Basa remunhu, Bible rati kana basa remunhu rikatsva, iye wacho achaita semunhu wakapona murutsva. Appearance yomunhu iyeye inoita semunhu akatsvira mumba, iye ari kudenga. Ngene hutsi so. Wakamona zvinoita vana kana vabva kunotamba kuri kudenga ikoko manje.
Unoziva here kuti pamberi paMwari apamirwe nemunhu asiri a giver. Unoziva? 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 Let me prove this to you. Unoziva here kuti Revelation chapter 4. Musaiverenge zvenyu, munozoverenga makumba verse 10. Kune ma 24 elders